havasi kuwirirana ende havasi kugona kana kutarisana kumeso chaiko vedu hama dzangu zvakaoma kani tarisai muone president navhaisi president wavo onai maziso emabodyguard akaita kuvhurwa kuita kunge mabodyguard aona chipoko padhuze ende mukatarisa body language dziri apa zvine zvakawanda zvazviri kutaura VP Chiwenga vari kutarisa asi varume ava vari kutadza kutarisana mumaziso mumwe ari kuita kunge ari kushamisika mumwe ari kubva atarisa kutanga akatarisa kusaidhi kana kutarisa pasi zvine kakunyara nyara shoko riri kufamba kwese kwese unongonzwa kuti pazobudikira geza pazobudikira nhingi saka varume ava kunzwanana chaiko chaiko takazvitarisa kwatori kushoma asi ivo vanenge vachingowiriranawo zvepabasa zvakungoti tiri kuwirirana tiri kushandidzana asi mumwoyo yavo vanenge vachitotarisana vachitoti pamwe zvichida uyu ndiye ari kutondirongera uyu ndiye ari kutumira vanhu nekuti iko zvinezvi vanhu vese sapoti yese vazhinji veruzhinji vari kungobuda vakutaura kuti aiwa VP Chiwenga ngaachipinda yave nguva yake asi iko zvino varume ava vane ajendawo yavo yavari kutotaura yekuti zvoni vamunangagwa ngavarambe varipo kusvikira 2030 zvakaoma kani mufunge 2030 yacho amene kuti inosvikika here ipapa kana zvinhu zvichinge zvakadai nekuti taona 2030 yaichiita kunge iri kure takazvitarisawo isusu nemaziso asi ameno zvinongonzi chingosiyira meso ingoona muromo wombonyarara regedzai timbotarisa kuti zvinosvika kupi asi isusu tinokwanisa kuona zvinhu zvinenge zvichiitika nekuti zvakatombobvira kudhara ihistory inhoroondo kubva kumashure waitoti ukatarisa vamugabe vanhu vaviri matarisirana avaita zvanga zvakasiyana iyi yanga iri tag team asi vamugabe nechikwata ichochi zvakanga zvisingachatotarisani mumaziso saka tiri kuona kuti nge zvinhu zviri kudamba zvichingodzokorodzeka history yezvinhu zvakamboitika asi tichazozivisana hedu kuti chichave chii chimwe chinenge chave kuda kutora nzvimbo ipapapa zvamanje manje tiri kuona kuti body language hazvisi kuenderana chero vanhu vakada kuzvinyeberera kuzviwandisa chero anoziyambi vanombobuda vachitaura kuti zvoni there's no bad blood between these two regedzai tigoona kuti hapana bad blood here sekutaura kwavanenge vachingozviita